chitiko chiri kushamisa mabarracks. Chaos yoga yazara. Kuri kuonekwa kunzi high ranking officials mumabarracks panguva ino vopiwa muripo wapfurikidza mwero. Zvanyatso kuonekwa kunzi hausisiri muripo yatikati salary, but kunenge kwatova kutotengewa. But chitiko chiri kushamisa ndechekuti vapiwa muripo wakadaro, majunior officers vari kumaranking ari pasi pasi vabva vadidactirwa their salary. Vamwe kuri kunzi vasara vane negative balance, vamwe vari kunzi vatodidactirwa kusvika pahafu chaipo. Tsara pena mashoko arabuda panguva ine achionekwa kunzi the situation is now tense. Aiwa munyika yedu, nyika yeZimbabwe. Ndopaipai panovanda kuti wasubscribe, walike, turn on the bell icon. Yesterday takarelease another video atakaona kuti Lin M aitaura kuti majunior military personnel were given $75 late last year when Comrade Bomshogeza was calling for an end to EG 2030 and Zvigananda corruption. In a desperate attempt to cushion a potential coup and stay in power, the authorities paid the military an extra $75. However, to their surprise and shock, as soon as Geza died, the money was deducted from their salaries. This left some junior military officers with the payslips showing negative earnings. The talk in the military corridors is that Comrade Bomshogeza vaenda nemari. Tiipinda muna awareness, Lin M anono reply to that post again. Yaita nezuro achiti, it has been confirmed that a group of high-ranking officials, including Brigadier General Monda and several major generals, received a $200,000 payout alongside new Land Cruiser vehicles. The situation is now tense. Panguva ine muchiona the government kana Zvigananda zvinosvika zvinoita this move yekunoripira high-ranking officials mari dzakadai. Zvinongobuda pachena kuti they are avoiding or they are afraid of a potential coup or a betrayal or kujamukirwa pane zvavari kuda kuita. Imbodza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pana comment section medu zvafunguro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.